Pane chiitiko chinoitika chatoona kuti Botswana ichibvuma maelections ayo, kuMozambique vakomana vari kujamuka. KuMozambique kuya kwamoziva kuti pane vakomana vemunyika yeZimbabwe, especially kuMasvingo, vakaparticipata mumaelections, zvinhu zvisina kunyatso kunzwisisika kana zvichinyatso kufarirwa kana kugamuchirwa nevagari vemunyika yeMozambique. Toona kuti panguva inoi vamwe vachibvuma maelection outcome ana President Masisi, vakomana vekuMozambique aiwa iri in chaos. Mozambique aiwa tikuona kuti maprotest aiwa akanyanyisa, macivil wars akutanga. Sambina masvika mudanjiko pana kuigwa subscribe, like, turn on the bell icon. Tipinda pahendo yepaexplain pachinzi protest in Mozambique continue. Mozambicans have taken to the streets and protest against their stolen votes that saw the ruling party Frelimo winning amidst widespread rigging and outside interference that saw Zimbabweans voting in the elections on the 9th of October 2024. Ndo mashoko anoda nyora panapa. Chiitiko ichi chinoendera mberi tichiona kuti aiwa all the 40 political parties ari kuMozambique anorejecta the outcome. Toona zvinopostwa pakozo nyora vachiti unprecedented, all 40 Mozambique political parties have formed an alliance to reject the election results and they will join the main opposition party in demonstrations. It's historical. Vanoposta mapictures amuri kuona awa vachiti aiwa zvina kumira zvakanaka Mozambique. Tichiona vachiramba vaida kuclinga on to power nyange vanhu vasisachada. Tiudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi chiri kushamisa vanhu kuti aiwa Southern Africa ngairaise vanhu, their votes must count. MaAfrican president, they must accept defeat. They must respect the will and the wish of the citizens. Tiudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi muna comment section medu. Tinosubscribe, like and turn on the bell icon.